Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye pari zvino ndichikunyoreraiwo confession yangu iyi. Ndiri kuno huku kuSouth Africa nekuti ndine dzimba dzandiinadzo muno muSouth Africa. Ndinogara kuno ku4 Ways. Zvekare kuCape Town ndine imwe imba iyo yandiinayo. Basa rangu ndinoita basa rekuimporta zvinhu kubva kuChina like matiles, maPasian carpets nezvimwewo zvinhu zvingori klasi zvinotengwa nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka ndo business randinoita muno muSouth Africa. kuZimbabwe ndine mamaini mari yekuti ndinge ndichibatsira vanhu vanotambura including you mukoma ndinayo chaizvo, asi kana ndakupai mari munenge muchifanira kuti munge muchizojoina nekuti yangu mari haisi mari yakachena. Kunyange ndikanzi ndine business rekuimporta zvinhu kubva kuChina, asi mari yangu imari yeropa. Mari iyi inonyuka kubva mukofini iro randiinaro. Kofini iri rinonditeverera kwose kwandinenge ndaenda. Ndiro kofini iro ratakashandisa apo patakavika amai. Mushure mekunge tavika amai ndokubva ndachizoenda uko kwatainge takavaradzika ndiine vamwe varume zvekare neumwe wandainge ndakapiwa nen'anga yacho kuti ange achizomirira n'anga iyoyo apo patainge tichifukunura guva raamai. Mushure mekunge tafukunura tikabva tazobvisa chitunha chaamai tikazochiisa mune rimwe kofini iro randainge ndabva mukutenga ndokubva tachizovaradzika patsva. Saka kofini iro ratainge tamboshandisa patakavaviga pekutanga ndiro racho randakatora zvekare nesketi yacho iyo yavakavikwa vakapfeka. Ndo zvandinoshandisa mukunozadzikisa kwose kwandinoita mhiko dzangu. Let me take you back, rewind my story. Mainge muri mugore ra2013. Zvinhu zvangu ndopa zvakatanga kudhakwa. The year that I call when the devil started knocking on my door. When the devil has started knocking on your door, he will not leave you until you have fallen from grace. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichishanda as a call center agent muHarare. Rainge ririwo basa rekungotiwo at least ndaiwanawo kamari kepay. Panguva yacho ipapo ndainge ndichigara kuwadzana 6 extension. Ndainge ndichiroja in a small 2-roomed house neimwe cousin yangu uyo wandichangoti tinashe. Life was okay. Amai vangu ivo vainge vagara vari mupurisa, vainge vachishanda makaremo muHarare. She was stationed at Harare Central Police Station. Vaingotiwo pano nepapo vouyawo vachitishanyira uko kwavaiti kumba kweboys, because kubva zvandainge ndakatanga kushanda kazini yangu yava kushanda vakabva vati vakomana makura munofanira kuti munge muchiva independent, motsvakawo kwenyu kwekuti munenge muchigara. She would come and knock and shout, mwanangu ndakuvigira mukaka nedoviri. She was my whole world. But muna 2014 muna March, that was when I was retrenched. The company said kuti it was busy downsizing. Just like that ndainge ndadzokera back to square one, jobless, broke, and ndainge ndisisina kana tarisiro zvachose. And kana Satani achikuda kudivi rake hapambodi zvinhu zvakawanda. Anongoita zvinokonzeresa kuti zvinhu zvako zvisambofa zvakafamba mune zvakanaka. Ndainge ndisiri munhu ainge aine mari, but basa randainge ndiinaro I could afford a decent life. Zvinhu zvakaoma hazvo muZimbabwe. Ndaitoendawo kuchechi and I was so happy with the way that I was living my life. I tried mushure mekunge ndadzingwa basa ndikambotanga kuita zvekutengesa airtime, but it was just a matter of now surviving. Started a small cell phone repair hustle, but zvainge zvisingatombofambi. Ndipo apo pandakabva ndazosangana naDenver
Denver aigara kudziva rasekwa. He was the one who introduced me to crime, because kazhinji kacho kana ukatanga kungoita business remafoni unogumisidzira wava kutowirirana nembavha, because mbavha dzinenge dzichikuvikira mafoni. Vazhinji vacho vaiuya nemafoni vachida kuti ndinge ndichivaflashira mafoni avo. Saka Denver uyu ainge achiitawo zvekuba mafoni, aiuya nemafoni onditengesera at a cheaper price. Inini ndobva ndachizomaflasha mafoni aya kuisa screen cover manyowani, ndobva ndachizomatengesa mafoni aya at a higher price. Saka iye he only specialized mune zvinhu zvemaelectronics. We started small. Ainge ava kutondidzidzisawo zvechimbavha. Nguva zhinji taitaimira paya pekuti vanhu vanenge vari pama-lunch breaks avo, then we would break into offices, especially kudowntown, kutongopinda muoffice uchita sekunge panenge paine zvaunenge uchitsvaka. Kana ukatongoona kutoti receptionist anenge asipo, dzimwe nguva receptionist uya anenge atosiya kana foni kunyange laptop chaidzo dzavanenge vachishandisa mumabasa, tobva tatoba totoenda totonotengesa. At that time, I did not know kuti zvose izvi zvatainge tichiita, it was easy for us to be traced, because iye ainge akawana bhaya. Taiti kana tikakwanisa kupinda mumaoffices tobva taba maserver, and then we would go and sell them. But bhaya yacho ndainge ndisati ndakambosangana nebhaya rake. One night we then broke into this other Chinese company kuMilton Park. After we had broken into that Chinese company, we went and we sold everything. That was when we were traced down. I really do not know kuti vakatibata sei, but one day when I was busy working pachishop changu ndichitengesa mafoni angu, pakangokaruka patosvika maCID, painge pasitomborina kana option yekuti ungatiza, because varume vainge vakatsamwa ivavo. And then I was arrested. I spent 4 months ndiri kuremand. It was hell koidzo inda. Zvinhu zvekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira kuti ndainge ndichazosungwa. When I got out muna September 2014, zvinhu zvainge zvakaoma. There was no one who wanted anything to do with me. Ndainge ndiine musikana wangu before ndisati ndasungwa. Kungosungwa kwandakaitwa, memory uyu akabva atoroorwa. Kana dziri sehama dzangu, hakuna kana ainge ava kuda kunzwa nezvangu vachinditi ndiri mbavha. Amai vangu ndivo vega vakaramba vakamira neni, vakanditsvakira basa rehumahobho through her police connections. But ndakangoti ndati shandei zvaita sekunge zvainge zviine mhepo mukati, ndokubva ndatodzingwa basa paya. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kutaura noumwe murume uyu ainge ari n'anga. Saka ndaiwanzokumutengesera mafoni, iyewo obva achizotengesa mafoni iwawo kumbare. Saka ainge achigara kuMatapi. Ndakaendako ndikabva ndati ndainge ndichida kuti anga achindibatsira. Akanditi ndokubatsira nei? Akandibvunza zvekare kuti uri kuda mari here? Ndikati hongu, mari ndinoida, but handizivi kuti mari yacho munokwanisa kundipa sei. Akanditi mari iripo, asi inoda munhu anenge akatsunga mwoyo. Takaramba tichingotaura, ndokubva achizondiudza kuti iye kunyange zvake ainge ari n'anga yaingozivikanwa nekutengesa bute rake raingonzi chocolate richinzi rinonaka, but iye ainge achitorombesa. Akati kana kuri kunzi unenge uchida kuromba, ndinokwanisa kukurombesa. Muna October 2014, that was when apo pandakabva ndachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiromba. Dambudziko rainge riripo nderekuti akanditi mari yekuti ndinge ndichitoromba, akati kuromba kwagara kunodhura because unenge uchitsvaka pfuma. Vakabva vati hakuna pfuma inouya mahara. Vakazondidaidza nerimwe zuva. Zvavakandiudza musi wacho iwoyo handina kuzvinzwisisa. Vakandiudza kuti kwainge kuine umwe muchembere uyo ainge akabva kuGoromonzi akauya kuzoona mwana wake kuEpworth. Saka mwana wake uyu ainge akauyawo kudare kwavo achida kuromba. Akabva anzi painge pachidiwa zvigunwe zvaamai vake, saka ndo zvainge zvichidiwa. I thought kuti he was joking,
but akazondifonera. Pavakandifonera vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kuMbare. Ndikati zvino ndozvifambisa sei, because it was somewhere kumapast 10 p.m. pavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya kumba kwavo kuMbare, nekuti painge paine basa iro ravainge vachida kuti tinge tichizobata. Ndakatsvaka motikari mukoma, ndikaita zvekuhaya motikari, ndikabva ndachizoenda kuMbare. Ndasvikako kuMbare kuya vakanditi vainge vachida kundipa mari inokwana iyo kuita $600. Vakati asi $600 iyi haikwane kuti unge uchizoromba nayo, but imari yandiri kukupa, ndichapota ndichikupa mari yacho pashoma pashoma. Kana mari yacho yazokwana ndobva ndazokuudza unge uchizodzoka kudare kwangu. So vakabva vachizonditora vakaenda neni mune imwe room. Ndichinopinda muroom muya ndakabva ndaona kuti mainge muine varume vakawanda, zvekare mainge muine umwe murume ainge akagara mukona ainge achichema murume iyeye zvisingaite. Ndakatarisa ndikabva ndaona kuti pambedha painge paine umwe mukadzi wechikuru ainge akarara, saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ainge achirwara. Ndakabva ndazonzi nasekuru vaiva ndaifanira kuti ndinge ndichibatsirana nevamwe varume vainge varimo murumu imomo. Saka sekuru ava vainge vachingotiudza zvekuita. Vakatiudza kuti tinge tichitora mamwe maziplastic bag ndokubva tachizomawaridza pafloor. Mushure mekunge tamawaridza maplastic bag aya pafloor, vakatiti tinge tichisimudza mukadzi uyo ainge akarara pambedha paya. Ndakazotozviona kuti ainge akafa mukadzi uyu apo patakatanga kumusimudza. Haana kupfakanyika uye zvekare muviri wake wainge wakatonhora kuita chando. Takamusimudza ndokubva tachizonomuradzika pafloor pamusoro pemaplastic aya. Sekuru vaya vakabva vatora mapanga, vakatora nemareza nezvimabhaketi nehari dzavainge vainadzo, vakabva vatiti tinge tichiita basa. Ivo vaingonongedzera pamapatsi avo avainge vachida pamutumbi wake mukadzi uya. Kana ari semurume uya ainge asingachakwanisi zvino achingochema, vaipota vachimupa mishonga yavaimuti ange achinwa, nekuti rainge riri basa raainge achifanira iye kuti ange achiita, but vainge vatomunzwira tsitsi vakatsvaka isusu kuti tinge tichimubatira basa iroro rekubvisa mabody parts pamutumbi waamai vake. Mushure mekunge tabvisa mabody parts aya ndokubva tachizopiwa mari, but pakazouya vamwe varume vekumochwari vakazotora mutumbi wake mukadzi uya kuti vakazoenda nawo kupi, aiwa ipapo handizivi. Basa iroro kunyange takaritanga kuma 11 takazopedza kubata basa rekubvisa mabody parts pachitunha chemukadzi wacho iyeye. It was somewhere kumapast 2. Vakabva vachizofonera driver wavo akauya akabva achizotitora, akafamba achiti dropa off one by one. Then vakazondiudza kuti rainge riri basa randaifanira kuti ndinge ndichizongoramba ndichingoita. Ndakariita basa iroro kuzonosvika muna January 2015, ndipo apo pavakabva vachizondiudza kuti nguva yainge yakwana yekuti vange vachizondirombesa. Ivo sekuru ava vainge vakazvarirwa kuMozambique, but vakazouya havo muZimbabwe. Vakandiudza kuti kana vava kuda kuchirombesa munhu kana ava nemari inenge yakakwana vanenge vachida kuenda naye kuMozambique. So ndakabva ndachizoenda navo kuMozambique. Pekutanga vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiaplya passport, but makore acho iwawo passport yainge isingabudi zvekumhanya, vakabva vatisiyana nazvo. Takaenda kuMozambique. We left Harare and we crossed into Mozambique through Chimoyo. My first visit there, it was a disaster mukomanachi, because zvinhu zvandakasangana nazvo zvimwe zvacho zvakandivhundutsa. Saka nekuda kwekuti hana yangu yainge ichirova uye zvekare ndaiti ndikanwiswa mishonga yekutsigisa hana yangu, ndaibva ndarutsa mishonga yacho, because mishonga iyi imwe yacho ndainzi ndinge ndichinwa, imwe yacho ndaipiwa porridge, makuseni said porridge rezviyo rinenge rakazanganiswa nemishonga, ndobva ndanzi ndinge ndichiridya ndichishandisa zvibhakera zvangu richipisa kudaro. Saka mushure mekunge ndaramba ndichingorutsa, vakabva vati zvainge zvichireva izvo kuti midzimu yangu yainge isingawirirane nazvo izvozvo zvekuromba. Takadzokera kuHarare
I was disappointed, but vakaramba vachingondivimbisa kuti zvainge zvichaita. Vakati kune vamwe vavainge vakatombozama kurombesa kwemakore nemakore zvichingoramba, asi kumagumo kwazvo vakazokwanisa kuzwana zvavainge vachida, vakakwanisa kuvarombesa. Saka vakanditi ticharamba tichingozama muzukuru kusvika zvaita. Then we tried again, mainge muri muna February. Ndaingorutsa chete. Muna March patakaendako ikoko takagarako kugorongoza 3 days uko kwainge kuine shrine yeimwe ng'anga yacho iyoyo yainge ichitaura chiPortuguese but yainge ichinzi yakaenda ikanosimbiswa kuGhana, yainge iine shrine ikoko kugorongoza. After 3 days ndipo apo pandakabva ndachizorota hope. Ndakarota hope each and every day. Ndaiti kana ndarota hope ndobva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichiudza ng'anga yacho iyoyo. Then zuva iro randakazonzi zvainge zvava kuita zvino kuti ndinge ndichizoromba hope dzandakarota. Ndakarota ndakamira pane rumwe rukova, but parukova ipapo rwainge rwuri rwizi rwainge rwakazara mvura yainge yakatsvuka seropa. Ndichizama kuyambuka ndainge ndichitadza kuyambuka. Saka amai vangu vakabva vachizouya. Mushure mekunge amai vauya ndipo apo vakazonditi ko mwana wangu uroda kuendepi? Ndikabva ndati mama, honai muone kuti kumhiri uko kune mombe dzakakora sei, because kwacho kwatainge takamira tainge tichita sekunge vanhu vari kufudza mombe, asi mombe idzodzo dzainge dzakaonda zvisingaiti. Ndikati mama, ndoda kuti ndige ndichibira kumhiri uko. Kana ndakwanisa kubira kumhiri uko ndinobva ndachizokwanisa kudzoka nemombe idzo dzakakora. Saka amai vakabva vati ndava kukubatsira mwana wangu, but mukunobatsira kwandinokuita ndinokwanisa kufira mumvura umu. Vakabva vachizondibereka amai ndokubva vachizotanga kuyambuka neni. Zvino ndakazoti ndabira rwizi rwuya ndokubva ndachizovasaidzira mumvura amai. Vakati wazvionaka zvandanga ndichikuudza mwana wangu kuti ndinokwanisa kukuyambutsa asi ndichafira mumvura. Vachitaura kudaro vakabva vatonyura ndokubva ndavhunduka ndikamuka ndikabva ndaona kutoti kunze kwainge kwatoyidza. Ndakabva ndaudza sekuru vaya vakabva vati zvinoreva kuti amai vako ndivo vari kufanira kuti vange vachizofa sezvo midzimu yako iyo isiri kuda kuti unge uchizoromba. Saka takazodzoka kuHarare. Ndainge ndakapiwa mari iyi ndakatobva nayo kuMozambique. Takabva nemari iyoyo yainge iri kumaMedcash, then ndokubva tachizoichinja mari iyi muHarare kuiisa kumaDollars. Sekuru vaya vakabva vachizoigadzira vakanditi mari iyi hautotendedzwa iwe kuti unge uchizvitengera zvaunoda, imari yekuti uchaishandisa uchiipa amai vako kusvika vazofa. Saka ndainge ndava kungogara ndichivashanyira ndichivatengera magrosari. Ndaiti kana ndikasara nekachenji kana dola ndainge ndakanzi ndinge ndichingoisa mari iyoyo mumotikari mavo. Ndaipfekera mari idzodzo dzinenge dzasara as change pandinenge ndavatengera magrosari munzvimbo dzakavanzika mumotikari mavo. Amai vangu vakazoita accident, mainge muri mugore iroro ra2015 muna June, musi wa2 June. Vainge vachidriva Mazda Demio yavo vachibva kubasa, ndipo pavakabva vazoita accident. Asi amai vangu vakazoshayika musi wa6 June. Saka Mazda Demio iyo yavainge vachidriva yakazoti yava kuitwa tsvakurudzo, ikabva yazoonekwa kuti motikari yavo yainge iine loose brake cables, but zvakatongorovawo zvakadaro mukoma. We buried her kumvuma uko kwavakazvarirwa vakakurira. Saka takatovatengerawo coffin rakatonaka, but after tabva mukuviga amai ndopandakabva ndachizopiwa varume avo vandakazoenda navo. Takaenda kumvuma pakati pawo usiku, tainge tasvika kuvillage kwavo, then we started digging. Takadiginura guva raamai, then ndo patakabva tachizoburitsa coffin ravo. We pulled out her body. Apa vainge vafuta zvino, vainge vasati vaputika panguva yacho iyoyo. Then we replaced that coffin with a cheaper coffin. Ndainge ndakanzi ndaitofanira kutoita chikofini chekugadzirisa chiri chikofini chakachipa. So takafamba nevamwe varume vandainge ndiinavo tikatsvaka kapenda
ndokubva taita sekunge tainge tiri vanhu vainge vasina mari. Saka kapenda uya akangotigadzirirawo chikofini zvacho. Zvose izvi ndakanzi ndige ndichizviita kushora amai vangu. After that takabva tachizotora riya kofini iro ratainge takatenga kudhura semhuri, ndokubva tachizodzokera naro kumbari kofini racho iroro. Saka kofini iri rakagadzirwa nasekuru vacho ivavo kuti kwose kwandinenge ndiri rinonditevera kofini iroro. But pandakatanga kutenga imba muno muSouth Africa, kofini iri ndakatoita zvekutobhadharawo umwe malaicha rikatouya kuno kufizikali ndikatombogara kuno kuimba yangu yekuno ku4 Ways. Saka rinogara in this other room, my study room, but it is more like an outer room. Kana ndikadzokera kuZimbabwe rinonditevera mumweya. Saka ndozvandinofanira kuti ndinge ndichiita izvozvo. Ndokusaka ndakuudzai kuti mari ndinayo chaizvo yokuti kunyange kubatsira munhu anenge achisangana nemaproblems ndinokwanisa kutomubatsira maproblems ake ose akapera in one day. But dambudziko riripo nderekuti mari yangu yandiinayo haisi mari inongopiwa munhu just kungopa munhu nje, but imari yekutoti kana ndatoipa munhu wandinenge ndapa, iye anenge achitofanira kutoti ange achitoitawo masacrifices semasacrifices andakaita kujoina, ndinokwanisa kutoita kutoti munhu ange achijoina. You think you want this life? No, you do not, because upenyu hunorwadza. You cannot have friends. Dzimwe nguva you cannot sleep at night and you cannot have peace. Kana iri peace yemari unenge uinayo, but tine imwe ina peace iyo yatakangozvarwa tiinayo. Munhu wose kunyange uri murombo kana kuti uri mupfumi unofanira kungova uinayo ina peace iyoyo. But kana waromba semarombero andakaita awa, haukwanise kuzova that kind of peace, and above it all you can't have a family, something that is very difficult, because pane zvose izvo zvatinoita handiti tinotsvaka mari kuti tinge tichizokwanisa kuzopawo vana vedu upenyu hwakanaka, vachiraramawo upenyu hwakanaka. Do you know what I do after sleeping with a woman? Kana ndarara nemukadzi paya ndinozomutaimira kana iye abatwa nehope, then ndinobva ndachizoenda murumu yangu ndobva ndazonotora sketi iyo yatakakurura chitunha chaamai vangu, because amai vangu takavaviga vakapfeka costume yainge yakanaka kwazvo, imwe yavo yavainge vachifarira. Saka ndakavakurura chipfeko chavo chemukati, uye zvekare ndikabva ndachizovakurura nesketi yavo. Ndakazoitora sketi iyoyo nechipfeko chavo chemukati. Saka kana ndapedza kurara nemusikana kana kuti mukadzi uyo wandinenge ndiinaye, then ndinobva ndachizonotora sketi iyoyo paanenge abatwa nehope, ndobva ndazotanga kumupukuta sikarudzi yake. Apa kunenge kuri kuzadzikisa mhiko dzangu. I have everything that I want. Ndine motikari dzangu 5 muno muSouth Africa. Ndine dzimba zvekare nemabusinesses. Mabusinesses ekutoti kunyange ndisipo mabusiness iwawo anongorana without even me being present. Saka ndichiuya panapa ndangoyawo pano kuti ndinge ndichingokuudzaiwo kuti awa ndiwo marombero acho andakaita, and nyaya iripo ndeyekuti I wish to have a family one day, but handikwanise kuti ndinge ndichizoroora, ndinge ndichizova nemukadzi. Kunyange ndikanzi ndadanana nemukadzi akanaka zvinengei, handitotendedzwe, mhiko dzangu hadzitonditendedze kuti ndige ndichimuroora. Ndinodanana kunyange nevana vemaminista, vana vemaambasadha, but havatozvizivi kuti ndinovashandisawo pamhiko dzangu kuburikidza nekuvapukuta sikarudzi dzavo nesketi iyo yandakakurura chitunha chaamai vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Naimi zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mari ndinayo yakawanda chaizvo yekuti kunyange ndikapa munhu anokwanisa kusolva maproblems ake ose in one day, but anenge ava kufanira kuti ange achizondijoina. Zvakangooma hazvo veduwe.